Makadini kwese kwamuri koko, ndinoimba kuti mawane zuva rakanaka. Nhasi mukati mezuva nhasi ndodoti tienderere futi mberi nechidzidzo chine chekuita neidentity yemweya mutsvene, kuti mweya mutsvene amborani kana kuti chimbori chii. Kana muchiri kurangarira zvakanaka, takaita chimwe chidzidzo chapfuura changa chine musoro unoti kune mweya mumwe chete, kune mweya mumwe. Tikaona kuti mweya uyu mweya waMwari, kana kuti mumwe unokwanisa kunzi futi zvakare mweya waKristu, asi kungori nemweya mumwe chete chete. So nhasi zvatoti tiite doti tienderere mberi tiine chidzidzo ichi, asi nhasi tine mumwe musoro unoti mweya mutsvene ndiani kana kuti chinyi. Patinotaura mweya mutsvene tiri kureva kana kuti tiri kureva chii? Ndonyaya doti tibate nezvayo mukati mezuva nhasi. Sezvatinoziva kuti makristu mazhinji vanofungidzira kuti mweya mutsvene atori mumwe Mwari akangoitawo saMwari Baba, asina mavambo, asina magumo, uye futi zvakare anova masimbosi ari mukuru kwavose, sematsananguro azvinoitwa nedzidziso yeTrinity. So nemamwe manzwi zvinonga zvichireva izvo kuti mweya mutsvene uyu hausi mweya waMwari, asi atori mumwe Mwari anonzi Mwari mweya mutsvene. So ndonyaya doti tibate nezvayo kuti ndizvo here zvinodzidziswa nebhaibheri kuti mweya waMwari mumwe Mwari akatongozvimirira ega, sekudzidziswa kwazvinoitwa neTrinity kuti kuna Mwari mumwe chete, asi Mwari uyu mumwe chete anonzi Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari mweya mutsvene. Saka doti tibate tinzwe kuti bhaibheri ndozvatinotaurira here, kana kuti bhaibheri rinongobudisa kuti Mwari kusori kuti mweya mutsvene mweya waMwari kana kuti mweya waKristu. Saka mweya mutsvene chii kana kuti amborani? Ndonyaya doti tibate nezvayo mukati mezuva ranhasi, ndodzidzo chatinadzo. Tisatenda kuri doti titange tawerenga mubhuku ramapisarema 139 pavhesi ya7 timbonzwe kuti Dhavhidhi akanzwisisa sei, anonzwisisa sei nyaya iyi, kana kuti nyaya iyi akainzwisisa sei, paaireva mweya waMwari, aireva Mwari mweya mutsvene here, kana kuti aitoreva mweya waMwari nenzira sekunzwisisa kwatinoita kuti kana tichiti mweya waMwari uchimini ndewaMwari, haasi Mwari mweya asi ndewaMwari. Doti tinzwe kuti iye anonzwisisa kuti kudini. Saka tichatanga kuverenga vhesi riri kutanga kubva kuna mapisarema 139 pavhesi ya7. Ngativerenge. Zvakare ndine bhuku rangu rabhaibheri rangu ranaro pano randichange chichishandisa kuverenga mavhesisi ose achange chichiverenga mukati mezuva nhasi. So ndakuverenga panapa mapisarema 139 pavhesi ya7 iri kuti, ndingaendepiko ndibve pamweya wenyu, kana ndingatizirepiko ndibve pamberi penyu. Kanzi panapa naDhavhidhi achibvunza munamato wake ari kuti ndingaendepiko ndibve pamweya wenyu. Nemamwe manzwi ari kuti hapana kwandinokwanisa kuenda, kana kuti handina nzira ndinokwanisa, kana kuti handina zvandinokwanisa kuita kuti nditize kana kuti ndibve pamweya wenyu. Ndozvaari kuedza kubudisa. Saka panapa ari kuti ndingaendepiko ndibve pamweya wenyu. Ari kuti pamweya wani wenyu, which means pane waari kutaura naye, asi iye waari kutaura naye ari kuti imi mune mweya wenyu wandirika, ndingaendepiko kuti ndibve pamweya wenyu imimi. Ndozvatiri kunzwa. Haasi kunamata kumweya, asi ari kunamata kune mumwe waari kunamata, achiti iyeye waari kunamata kwaari ane mweya wake. Saka ari kuti ndingaendepiko ndibve pamweya wani, pamweya wenyu. Second part yevhesi anobva atsanangura achibva ati panapa, kana ndingatizirepiko ndibve pamberi penyu. Zvikanzi naye, zvikanzi ndingatizirepiko kuti ndibve pamberi penyu. Muchiona kuti panapa Dhavhidhi yaari kushandisa, kana ndipfungwe riku Dhavhidhi manyoro ari kuita, ari kushandisa iyo yatinoti Hebrew parallelism. Hebrew parallelism. Nemamwe manzwi ari kuti statement rekuti ndingaiteko kuti ndibve pamweya wenyu. Hamuri kuzvinzwisisa. Kana tsanangura nyaya yeHebrew parallelism tiri kuti mere nditsanangure kuti Hebrew parallelism zvinoreva kuti kudini. Zvinoreva kuti pari kuti ndingaendepiko ndibve pamweya wenyu, zvakangofanana kana ndi chinhu chimwe chete nekungoti kana kuti ndingatizirepiko ndibve pamberi penyu. Ndopfungwa yaari kuedza kubudisa. Saka ari kuti panapa pfungwa yekuti ndingaendepiko ndibve pamberi pamweya wenyu zvakangofanana nekungoti ndingaendepiko kuti ndibve pamberi penyu. Saka nemamwe manzwi ari kuedza kubudisa pfungwa yekuti uwepo hwaMwari handirika, kana kuti uwepo hwomweya mutsvene zvakango uwepo hwaMwari. Nemamwe manzwi ndozvaari kutsanangura. Asi mukutaura kwake haasi kuti zviri kubva zvariwa izvo kuti kune anonzi
Mwari mweya mutsvene, asi ari kungoreva kuti kuna Mwari uye Mwari uyu ane mweya wake. Saka ndonzira Mwari yaanowa nayo pose kana kuti Mwari yaari presence mukati meupenyu hwedu kana kuti pakati pedu kuburikidza nemweya uyu. Saka ari kuti ndingaendepiko kuti ndibve pamweya wenyu kana kuti ndibve iye alobva saka zvakangofanira futi zvakakuti ndingoti ndibve pamberi penyu. Saka nemamwe manzi mweya mutsvene haasi mumwe munhu asiri Mwari, haasi mumwe munhu akazvimiririra kandi haasi mumwe Mwari sekutsanangurwa kwazvinoitwa nedzidziso yeTrinity, asi ndiMwari Baba wanouya kwatiri kuburikidza nemweya uyu. Ndopfungwa yaari kutsanangura nezvo, because paari kunamata munamato wake ari kunamata kuna Baba, kuna Mwari, achiti ndingaendepiko ndibve pamweya wenyu kana kuti ndingaendepiko ndibve pamberi penyu. Saka hazvisi kureva kuti mweya uyuyu ndiMwari akatozvimira rega sekudzidziswa kwazvinoitwa neTrinity, asi ari kungoedza kureva kuti uwepo hwemweya mutsvene uwepo hwaMwari. Nemamwe manzwi ndiMwari aripo kuburikidza nemweya wawo. Saka ndozvatiri kudzidza panapa. Saka nemamwe manzwi nevhesi ratationeri rashandiswa panapa paari kunyora achishandisa Hebrew parallelism, ari kungoedza kubudisa pfungwa yekuti ipresence yaMwari. Kana tichitaura pamusoro pemweya mutsvene titaura pamusoro pesimba reMwari kana kuti uwepo hwaMwari, kwete kuti tiri kureva Mwari mweya mutsvene. Ando pfungwa yatiri kuona. Saka panapa ngatimbonzwa futi zvakare Pauro kuti anonzwisisa kuti kudini maringe nemweya, kana timbotsanangura mweya kuti mweya chimbori chinyi kana kuti mweya ndiani. Panapa nezvatatombona according nemusoro denyaya tatoona futi zvakare kuti mweya mutsvene angori Mwari, asi Mwari haasi Mwari sekudzidziswa kwazvinoitwa neTrinity zvokutonzi atori Mwari akatozvimira irega anonzi Mwari mweya mutsvene. Asi kana chiti mweya mutsvene ndiMwari tongoroti ndiMwari wari kuuya kwatiri kuburikidza nemweya wawo. Saka mweya wawo iwoyo ndiMwari ari kuva presence pakati pedu. Saka kana titsanangura pamusoro pemweya mutsvene hatisitaura pamusoro pomumwe Mwari asiri Mwari Baba, asi ndiBaba wari kuuya matiri wari muchimiro chemweya. Saka ngatinzwe kuti Paul anoti kudini paakanyora tsamba kuna vaKorinde. Ngativerenge vaKorinde wekutanga chapter 2 pavhesi 11. vaKorinde wekutanga chapter 2 pavhesi 11. Ndichiverenga futi zvakare panapa nebhaibheri rangu. Chapter 2 pavhesi 11 ari kuti panapa, nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu asi mweya womunhu uri maari. Saizvozvo hakuna munhu unoziva zvaMwari asi mweya waMwari. Panapa Paul ari kuedza kubudisa pfungwa yakakosha kwazvo. Sezvatinoziva kuti munhu akasikwa nomufananidzo waMwari, sezvatakabata muzviso zvapfuura kuti Mwari pakati ngatiite munhu, akanga ana Kristu achitsanangura achiti ngatiite munhu, ende munhu akasikwa nemufananidzo waMwari. Tese tinoziva kuti Mwari nezvatamboerenga kuti Mwari wane mweya wawandirika, uye futi zvakare tikatarisa munhu ano futi zvakare ane mweya wake. I think tichazozvibata zvakati dzamei pachidzidzo zviri pamberi kana tichiri pamberi hachange chibata kuti zvechokwadi munhu ane mweya uri maari. Munhu paanofa mweya unodzokera kuna Mwari akaupa, sezvatinotidza kubva kuna Muparidzi chapter 12 verse 7. Saka kana muviri kana kuti a body without spirit is what is dead, which means there is a spirit kana kune mweya wemunhu anditika. So panapa ari kuti achinyora tsamba yake achiudza kereke achiti nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu asi mweya womunhu uri maari. Hanzi ndianiko anokwanisa kuziva zviri mukati memunhu kusiya kwemweya wemunhu iye uri mukati make. Saka nemamwe manzwi munhu ane mweya wake uri mukati make. Obvaendera futi mberi futi zvakare zvanzi saizvozvo, kana kuti nenzira imwe cheteyo, kana kuti saizvozvo even nenzira imwe cheteyo zvikanzwa futi zvakare hakuna munhu unoziva zvaMwari. Hanzi hakuna munhu unoziva zvaMwari handitika zvikanzi asi hakuna munhu unoziva zvaMwari asi mweya waMwari. Zvikanzi anokwanisa kuziva zvaMwari haasi mumwe, hakuna unokwanisa kuziva nezvaMwari asi mweya waMwari. Saka nemamwe manzwi pfungwa sezvatiri kuona panapa Paul ari kuti munhu ane mweya nenzira imwe chete. Saizvozvo futi zvakare Mwari ane mweya because munhu akasikwa nomufananidzo waMwari. Saka isusu kana tikati mweya waMwari hausi mweya waMwari asi ndiMwari mweya mutsvene akatozvimirirawo saMwari Baba, nemamwe manzwi zvakangofanana nofuti zvakare nekungoti mweya wangu inini haasi inini, mumwe munhu futi zvakare akatongofanana neni akatongozvimirirawo. Ndozvatinozopedzisa takudzidza kana kuti tozopedzisira futi takudzidzisa pfungwa yekuti mweya mutsvene une mweya wawo, sezvatinoziva kuti every being yese ine mweya wayo.
takabata Mwari ane mweya, Kristu ane mweya futi zvakare neupenyu, kana kuti mweya zvinongoreva kuti upenyu, ane upenyu kana kuti mweya uri maranika. Saka nemamwe manzwi, kana mweya mutsvene atori being yakatozvimirirawo yega, kana kuti atoriwo being senzire rimwe chete baba vari being, zvakutoriwa kutoti kune mweya wemweya, kana kuti kune mweya wemweya muMwari, mweya mutsvene. Hazvizotauri chinhu nekuti hatina vhesi rimwe chete rinotsikira dzidziso dzakadaro. Pese patinonzwa nezvekutaura kwemweya mutsvene unobudisa uchinzi mweya waMwari, kwete kuti Mwari mweya mutsvene. Saka nemamwe manzwi, nekuda kwemavhesi aya tatoverenga, tatoona futi zvakare zvatobuda pachena kuti Baba kana kuti Mwari wane mweya wavo, uye mweya wavoyo mweya chinyi? Mweya mutsvene. Asi pane musiyano wataona pamavhesi aya mawiri. Musiyano ungoripo ndewekuti mweya wemunhu uri maari. Ngativerenge futi zvakare. Zvikanzi panapa pavhesi ya 11 iri kuti nokuti munhu ndopiko unoziva zvomunhu, asi mweya wemunhu uri maari, which means mweya wemunhu uri maari. Handiti saizvozvo hakuna munhu unoziva zvaMwari asi mweya waMwari. Saka nemamwe manzwi pfungwa yataona panapa ndeyekuti mweya wemunhu wakalimitwa, unogara maari. Hakuna munhu ane simba rekubuditsa mweya wake kana kuendesa somewhere, kana kuti anzi ari panapa onzi futi aonekwa futi kune imwe nzvimbo kubuditsa nemweya wake. Hazvikwanisiki. Asi kuna Mwari hatikwanisi kuzvilimita, nekuti Bhaibheri rinobva ratolimita Mwari nenzira, asi kumunhu rakalimitwa, asi kuna Mwari harina kulimitwa, which means zvinokwanisika kuna Mwari, kuti Mwari anokwanisa kuva everywhere presence, kana kuti anokwanisa kuva mukati meupenyu, kana kuti pakati pedu, kunyange ari kudenga, asi anokwanisa kuzviita kuburikidza nemweya wani, nemweya wake. Ndozvanga zvitsanangurwa naDhavhidhi achiti, ndingaendepiko kuti ndibve pamweya wenyu, kana ndingaendepiko kuti ndibve pamberi penyu. Nemamwe manzwi akapfungwa iri kwedzobusa ndekuti Mwari anokwanisa kuva pakati pedu kuburikidza nemweya wake, asi kumunhu hazvikwanisiki kuti ndinge ndiri pakati penyu, ndiri kuno muri ikoko kubudikidza nemweya wangu. Tine malimitations, asi kuna Mwari malimitations aya haiti se hazviapply. Saka ndo musiyano uripo pakati pemweya munhu naMwari, ndo musiyano uripo pakati pemweya munhu naMwari. Saka nemamwe manzwi tichada kuti tiverenge futi mamwe mavhesi atichaverenga panapa. Ndichaverenga mavhesi akati wandei anongoedza kutibuditsira futi zvakare, kana kuti anojekesa kuratidza kuti mweya waMwari hawo ndi mweya waMwari, kwete kuti Mwari mweya mutsvene sekudzidziswa kwazvinoitwa nevazhinji. Saka vhesi redu rekutanga ratichaverenga tinzwa kuti Bhaibheri rinoti kudini maringe nenyaya, rinobva kuna Mateyo chapter 3 pavhesi ya 16. Mirei ndiverenge panapa Mateyo chapter 3 vhesi ya 16. Ndasvika zvangu. Iri kuti izvonizvo Jesu wakati abhabhatidzwa, pakarepo akabuda mumvura, zvinotarira denga rakazarurwa, akaona mweya waMwari uchiburuka senjiva ukwaya pamusoro pake. Hanzi Jesu akati setinoziva zvakaitika pakubhabhatidzwa kwaJesu. Hanzi Jesu akati akabhabhatidzwa, Joni akaona mweya waMwari, kwete Mwari mweya mutsvene akaonekwa, which means mweya uyu ndewaMwari wakaonekwa naJoni uchiburuka uchibva kuna Mwari uchiuya panani? Pana Kristu. Saka nemamwe uri muchimiro une fomu yenjiva. Saka nemamwe manzwi tiri kutaura nyaya yekuti panapa mweya mutsvene mweya waMwari, sezvatanzwa panapa pavhesi rineri, ndo wakabva kudenga uchibva kuna Mwari, muridzi wemweya uyu, ndo wakatuma mweya wakuya panani? Pana Kristu. Ngativerenge futi zvakare pana Matthew chapter 10 pavhesi ya 19 kusvika pavhesi ya 20. Vhesi ya 19 panapa iri kuti, asi kana wachikuisai, musafunganya muchiti muchataura sei kana inyiko, nokuti muchapiwa nenguva iyo zvamunofanira kutaura, nokuti hamuzi imi munotaura, asi mweya waBaba wenyu unotaura mukati menyu. Saka Kristu panapa akanga achiudza vadzidzi kuti musazonyanya kufunga kuti muchataura kuti chii kana muchinge mazomiswa mumirire zvamuri kutenda. Hanzi asi zvichaitika ndezvekuti mweya waBaba wenyu uchazotaura chinyi mukati menyu, kana kuti mamuri. Saka nemamwe manzwi, mweya uchazouya matiri isu, kana kuti mweya unouya matiri uchizopupura zvaKristu matiri, mweya waMwari, kana kuti mweya unopupura zvaBaba matiri, mweya waMwari, kwete kuti Mwari mweya mutsvene. Ndozvatanzwa panapa, mweya uchauya mweya waBaba nemamwe manzwi, ndozvatadzisa panapa. Saka nemamwe manzwi hazvikwanisiki kuti timonyorore kana kuedza
kumonyorora mavhesi atiri kuona kuti aedze kusuta pfungwa dzedu kana kuti zvidzidzo zvatakambodzidza nezvazvo. Tikatora bhaibheri sezvariri, hakuna munhu anoverenga bhaibheri sezvariri obuda nepfungwa yekuti mweya mutsvene ndimwari akatozvimira akangoita saMwari Baba, sekudzidziswa kwazvinoitwa neTrinity kuti kuna Mwari mumwe chete asi Mwari uyu kuna Mwari mweya mutsvene. Hakuna vhesi rimwe chete rinotsigira pfungwa iyo. Mavhesi ese atawerenga panapa ari kuti mweya waMwari kana kuti mweya waBaba ndo unongori matiri. Ndozvatadzidza panapa. Saka ndozvatadzidza kubva panapa kuna Matthew chapter 3 verse 16 kwanzi mweya waMwari wakauya pana Kristu. Pana Matthew chapter 10 verse 19-20 urikutsanangura futi zvakati mweya waMwari unouya matiri, mweya waBaba unouya matiri. Andika ngativerenge futi rimwe vhesi ripamberi. Matthew chapter 12 verse 28 tinzwe kuti inoti kudini. Verse 28 inoti panapa, asi kana ndichibudisa mweya wakaipa nomweya waMwari, ipapo ushe hwaMwari huchasvika kwamuri. Panapa tinoziva kuti Jesu akanga achibudisa mweya wakaipa. Majudha wakamuti hauri kubudisa mweya wakaipa nezita rani naBherizebhubhi. Jesu akati aiwa kwete, inini asi kana ndichibudisa mweya wakaipa, kana ndichibudisa mweya yakaipa nomweya waMwari. Saka Jesu ari kuti zvese zvandiri kuzviita, mabasa randaita kubudisa kwandaita mweya, ndazviita nomweya waMwari, kwete ndazviita naMwari mweya mutsvene. Zvinhu zviviri zvakatosiyana. Ndozvatanzwa nezvinhu zviviri zvakasiyana. Kana tikati isusu mweya waMwari nokuti Mwari mweya mutsvene zvinhu zviviri zvakasiyana. Ndichazotsanangura kuti nemhaka yeni kuti zvinhu zviviri zvakasiyana. Asi panapa according nezvatadzidza naKristu tatoona kutoti zvakare Kristu achiona mweya, kana Kristu achitaura nezvemweya mutsvene anoti mweya waMwari, haati Mwari mweya mutsvene sekudzidziswa kwazvinoitwa nevazhinji mudzidziso dzeTrinity kana zvimwe zvidzidziso zvinoramba kuti mweya mutsvene mweya waMwari. Uye futi zvakare ngativerenge futi rimwe vhesi rinobva kuna vaTesaronika wekutanga chapter 4 pavhesi 8. vaTesaronika wekutanga chapter 4 pavhesi 8 iri kuti izvonizvo panapa, naizvozvo unoramba izvozvo haarambi munhu, asi Mwari unokupai mweya wake iwo mutsvene. Iye zvinezvi I think zvabva zvanyatsa kuva clear kuti kana achitaura pamusoro pemweya mutsvene, mweya waMwari zvanzi iwo mutsvene, which means mweya waMwari mutsvene. Hausi mweya wakasviba, hausi mweya wetsvina, hausi mweya wakaipa, asi mweya mutsvene. Mweya waMwari mutsvene. Nemhaka iyi nekuti Mwari mutsvene, iwo Mwari pachawo mutsvene, saka mweya wawo waanotipa mutsvene. Ndozvirudzidzo. So naizvozvo unoramba izvozvo haarambi munhu, asi Mwari unokupai mweya wake mutsvene. Saka Mwari panapa pfungwa yetu banzi unoramba izvi andika vanzi unoramba izvi haarambi munhu, asi unoramba Mwari iwo wakakupai mweya wake, which means mweya uyu ndewaMwari. Hapasi kutaurwa pamusoro paMwari mweya mutsvene, asi pari kutaurwa pamusoro pamweya waMwari, hanzi iwo mutsvene. Ndozvataona panapa. Saka nemamwe manzwi vhesi iri futi zvakare ranyatsa kubuditsa futi zvakare pachena kuti pose patinotaura nezvemweya mutsvene ngatinzwisise kuti totaura nezvemweya waMwari kwete Mwari mweya mutsvene. Ngativerenge rimwe vhesi rekupesa rinongoti tsigire futi zvakare pfungwa iyoyi riri kuna vaEfeso chapter 4 pavhesi 30. Vhesi rinoshandiswa nevazhinji kuprovha kana kuedza kutsigira pfungwa yekuti mweya mutsvene ndiMwari akatozvimiririra sekudzidziswa kwazvinoitwa nedzidzo yeTrinity. Asi sezvatichaona panapa tichaona kuti kwete, vhesi riri kutsanangura kuti mweya mutsvene mweya waMwari kwete Mwari mweya mutsvene. Ngativerenge vaEfeso chapter 4 pavhesi 30 inoti kudini. Vhesi 30 panapa iri kuti, regai kuchemedza mweya mutsvene waMwari wamakaisirwa chisimbiso maari kusvikira pazuva rokudzikinurwa. Zvakanzi panapa regedzai kuchemedza mweya mutsvene waMwari. Saka nemamwe manzwi mweya mutsvene mweya waMwari, sezvataona futi zvakare kuna vaTesaronika wekutanga chapter 4 vhesi 8 watsanangurwa nezvavo zvikanzi kana ukaregedza kuteerera kana ukaramba izvo havasi kuramba munhu, asi wari kuramba chinyi? Mweya. Hausi wari kuramba Mwari wakakupai mweya wake iwo mutsvene. Saka mweya mutsvene watirikutaurwa nezvavo panapa mweya waMwari. Ndozvataona futi zvakare kuna vaEfeso chapter 4. Yakune mumwe anoti panapa pari kunzi panapa regedzai kuchemedza mweya mutsvene. Saka kana mweya mutsvene achichema zvinoreva kuti chinyi? Zvinoreva kuti atori Mwari akatozvimirira sezvakangoito Baba, sekudzidziswa kwazvinoitwa nechidzidziso ichocho. Saka nemamwe manzwi
bhaibheri rinobudisa futi zvakare pachena kuti kunyange mweya wemunhu unokwanisa futi kuchema kana kurwadziwa. Ngatingorenge vhesi rimwe chete kubva kuna Daniel chapter 7 vhesi ya15. Iyi pane pfungwa yakakosha yadongoti ngotsigire pfungwa izvo ndatsanangura nezvayo. Vhesi ya15 pana Daniel chapter 7 iri kuti kudini panapa? Iri kuti kana ndirini Dhanieri, mweya wangu wakatambudzika mukati nomumuviri wangu, uye sezvandakaona mumusoro mangu zvakandivhundusa. Saka nemamwe manzi Daniel ari kutsanangura pfungwa kuti kana ndirini Dhanieri, mweya wangu wakatambudzika mukati mumuviri wangu. Saka nemamwe manzi mweya wemunhu unokwanisa futi kuita sekutambudzika, nditika kana kuwa grieved, kana kurwadziwa, nditika nemhaka yekuti munhu akasikwa nemufananidzo waMwari. Saka Mwari ano mweya wake, Mwari ano mweya wawo. Mweya waMwari unokwanisa futi kuita sekutambudzika. Tichazonyatsozozvibata futi pachidzidzo chiri pamberi tichizoemphasiza futi pfungwa iri pamwe chete. Nemamwe manzi kana isusu tikati nemhaka yekuti mweya waMwari unogumburwa, saka hausi mweya waMwari, wato Mwari mweya mutsvene sezvakangoito Baba. Saka nemamwe manzi kana mweya waDhanieri futi zvakare kana wakatambudzika kana kugumburwa futi mukati mamweya wake kana wakagumburwa, saka hausi mweya waDhanieri, wato mumwe Mwari, wato mumwe Daniel akatongozvimirirawo, asi haasi uyu watotudza nezvake. Hazvirevi chinhu. Tikatora bhaibheri sezvariri kuti munhu ane mweya uri maari, ndiani ungaziva zviri mukati memunhu? Asi mweya uri mamunhu. Saizvozvo ndiani ungaziva zviri mukati maMwari? Asi mweya wani? Mweya wake. Saka nemamwe manzi munhu ane mweya wake, Mwari ane mweya wake. Handitika. Saka panapa ndozvatangodzonezva. Saka hazvisi kureva kuti kana zvikanzi musagumbusa mweya waMwari zvakureva kuti ato mumwe Mwari mweya mutsvene, kwete. Zvoreva kuti mweyawo ndewaMwari, asi unokwanisa kugumbukawo futi zvakare, unogumbudzwa. Handitika. Saka ndopfungwa yatambobata nezvayo iri panapa. Uye futi zvakare semavhesisi ose atawerenga ngachiedza kubudisa pachena kuti mweya mutsvene mweya waMwari. Hapana rimwe chete rinoratidza kutsigira pfungwa yedzidziso kana kuti pfungwa inobudiswa nezvayo nedzidziso chetende, asi pfungwa dziri kubudiswa panapa dziri kutsigira pfungwa yekuti mweya mutsvene mweya waMwari. Pana atinoti isusu ma-rules of grammar. Ma-rules of grammar anotiudza kuti phrase rekuti God the Spirit, zvinoreva kuti it is a spirit, that is what, that is a God. Uye futi zvakare kana tikati isusu the spirit of God, zvinongorevo futi zvakare kuti it is the spirit that belongs to God. Ndozvatinodzidziswa negrama. Kana tikabudisa grama inotitsanangura kuti tikati isusu God the spirit, zvinoreva kuti it is a spirit that is a God. Uye futi zvakare tikati the spirit of God, toti mweya uyu ndewaMwari, it is a spirit that belongs to God, mweya waMwari sezvataona. Saka hazvikwanisi kuti ti mweya mutsvene mumwe Mwari akazvimiririra asiri Mwari, tinonga takuta go against ma-rules of what? Ma-rules of grammar. Saka chidzidziso cheTrinity chinopikisana nema-rules of grammar, kandi nezvatinodzidza kubva mukati meshoko rani? Kubva mukati meshoko raMwari. Ndine mibvunzo inokwanisa kuita 5 kana kuti mishanu yatoti timbozvibvunze tiri toga. Nhasi toparopera chidzidzo chedu pane mibvunzo iyi, tozokontinya futi zvakare mune chimwe chidzidzo chechipiri chino mumwe musoro mumwe chete chekukontinya. Tine mibvunzo yatoti munhu anofanira kumbozvibvunza mibvunzo iyi. Mubvunzo wekutanga unomboti nemhaka yeMwari Baba wasina kumbobvira wambotaura nemweya mutsvene. Hatina vhesi rimwe chete kubva kuna Genesis kusvika kuna zvakazarurwa Baba wachitaura nemweya mutsvene. Hatina vhesi iro. Nemhaka yei Baba wasinombobvira wambotaura nemweya mutsvene? Uye futi zvakare nemhaka yefuti Jesu futi zvakare asina kumbobvira ataura kana kunamata kumweya mutsvene sezvatinoona zvakaita kuna Baba panguva zhinji dzatinoona mukati kubva kuNew Testament. Nemhaka yezvisina kumbobvira zvaitika kumweya mutsvene. Uye futi zvakare nemhaka yemweya mutsvene usinombobvira wambotaura naKristu kana usina kumbobvira wataura futi zvakare naBaba. Mibvunzo yatinofanira kuzvibvunza. Uye futi zvakare nemhaka yeBhaibheri risina kumbotibvira rambotiudza kuti tinamate kumweya mutsvene, asi tinoziva kuti Bhaibheri rinongotiudza kuti tinamatire mweya mutsvene, kwete kuti tinamate kumweya mutsvene. Nemhaka yeBhaibheri risinombobvira ratiudza kudaro. Tese tinoona kuti Kristu, mukaverenga bhuku raJohn chapter 5 inotsanangura pamusoro pekukudzwa kwaKristu dzakapiwa chigaro, ane authority, anofanira kungonamata sekunamata kunongoitwa Baba, anofanira kukudzwa sekukudzwa kunongoitwa Baba. Ko nemhaka yei tisinombodzwa nezvazvo mukati meshoko, uye nemhaka yei tisina kana ngirozi kana kuti anyone kubva mukati akambonamata kumweya mutsvene? Nemhaka yei? Uye futi zvakare nemhaka yei futi zvakare risinombobvira ratiudza kuti mweya mutsvene ndiMwari mweya mutsvene? Nemhaka yei risinombobvira ratiudza izvozvo?
nemhaka yekuti mweya mutsvene haasi Mwari mweya mutsvene, asi mweya waMwari. Nemhaka yekuti Mwari mutsvene, mweya wake chinyi mutsvene, sezvatanzwa kuti mweya waMwari iwo mutsvene kuna vaTesaronika. Saka nemamwe manzwi mubvunzo tikazvibvunza zvinokwanisa kutibatsira kuti tinzwisise kuti mweya mutsvene ndiMwari here sekudzidziswa kwazvinoitwa nechidzidzo che20, kana kuti mweya waMwari sekudzidziswa kwazvinoitwa nechinyi neBhaibheri. Ndasinobva chidzidzo chedu. Ngatisangane futi zvakare muchidzidzo chinotevera pamberi apo. Ndatenda. Muve nenguva yakanaka. Amen.